Ehe, kupengereka ka. Ngatiendei pane mufananidzo wokutonga kukuru. Mufananidzo wamakwai nembudzi. Makaenda pana Mateo 25 kubva pavhesi 31 kusvika pa 46 panoverenga pachidai. Zvino kana Mwanakomana woMunhu achiuya nokubwinya kwake, navatumwa vose vanaye, uchagara pachigaro chake choushe chinobwinya, namarudzi ose achaunganidzwa pamberi pake, uchavaravura somufudzi unoravura makwai nembudzi. Uchaisa makwai kurudyi rwake, mbudzi kuruboshwe. Zvino Ishe uchati kuna vari kurudyi, Uyai imi makaropafadzwa naBaba mugare nhaka youshe hwakagadzirirwa imi kubva pakuvamba kwenyika. Nokuti ndakanga ndine nzara, mukandipa zvokudya, ndakanga ndine nyota, mukandipa chokunwa, ndakanga ndiri mweni, mukandigamuchira, ndakanga ndisine nguo, mukandipfekedza, ndakanga ndichirwara, mukandifambira, ndakanga ndiri mutorongo, mukauya kwandiri. Zvino vakarurama vachamupindura vachiti, Ishe, takakuonai riniko mune nzara tikakupai chokudya, kana mune nyota tikakupai chokunwa? Takakuonai riniko muri mweni tikakugamuchirai, kana musine nguo tikakupfekedzai? Takakuonai riniko muchirwara kana muri mutorongo tikauya kwamuri? Ishe uchapindura vachiti kwavari, Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, pamakazviitira mumwe wavaduku vehama dzangu idzi, makazviitireni. Zvino uchati kuna vari kuruboshwe, Ibvai kwandiri imi makatukwa, muende kumoto usingaperi wakagadzirirwa Dhiabhorosi navatumwa vake, nokuti ndakanga ndine nzara, mukasandipa chokudya, ndakanga ndine nyota, mukasandipa chokunwa, ndakanga ndiri mweni, mukasandigamuchira, ndisine nguo, mukasandipfekedza, ndichirwara, nomutorongo, mukasandifambira. Zvino naivava vachapindura vachiti, Ishe, takakuonai rinhiko mune nzara, kana mune nyota, kana muri mweni, kana musine nguo, kana muchirwara, kana muri mutorongo, tikasakushumirai? Zvino uchavapindura achiti, Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, pamusati makazviita zviitira mumwe wavaduku ava, hamuzakazviitireni. Ava vachaenda kurobwa kusingaperi, asi vakarurama kuupenyu husingaperi. Amen. Uyu ungori muenzaniso wekuti dzimwe nguva zvatinokumbirira hatizvizive tinenge tichikumbira nei noupenzi hwedu. Tinenge tisina kunyatsodzamisa pfungwa pazvinhu zvacho. Saka chinzi hatikwanisi kutongera zvakarurama nokuti unoziva ndiani? NdiKristu oga. Patinenge tisina kudzamisa pfungwa tinotonga tisina chii? Kururama. Kwete kuti takadzamisa pfungwa tichange tine ruzivo rwose kwete. Nokuti pfungwa dzedu injere duku duku. Tine ruzivo ruduku. Naizvozvo nyangwe takadzamisa zvakadii hakuna kwatinosvika. Tokwanisa kungotongera zvisakarurama nokuda kwekusaziva. Kana tikatongera zviri right hatinge taitawo nechi nemistake. Zvinoitika. Mazviona manje. Pakupengereka kwavo varume ava, mumwe akada kugara kuruboshwe mumwe akada kugara kurudyi. Kare kwainzi munhu unoshandisa ruboshwe maimuona ne maimuona muchimufungidzira nekuti kuruboshwe uku vanhu vazhinji vaishandisa rudyi. Saka munhu unenge uchishandisa ruboshwe unonzi uri sei? Uri odd. Vamwe vaitoti anenge akarerekera kuna Satani. Wakaonekwa uchingoita zvinhu zvoruboshwe boshwe unonzi haa munhu uyu akarerekera kuna Satani. Iyi nhoroondo yei? Mufananidzo wavafudzi namakwai wakapuhwawo vanhu. Vanhu vakabva vakonfema kuti haa ichokwadi vanhu vanoshandisa ruboshwe haa vanenge vanhu vaSatani. Vanhu vaitokwanisa kuurawa vakapera vanoshandisa ruboshwe nokuda kwaizvozvo zvoga. Nokuda kwekushaya chii? Zivo. Hatina zivo yakakwana pamusoro pezvinhu izvi. Naizvozvo kutongera mumwe munhu rufu kusara kwokunge tamuona achiuraya tinenge taita tisine zivo. Maona? Takatongera munhu upenyu isu tamuona achiuraya munhu asine mhosva. Taitawo nekusaziva, taitawo noupenzi. Kuruboshwe panyaya iyi tinoona kwakagadzirirwa vanhu vakaita sei? Vakaipa. Nekuti Kristu unenge uchitarisa vari kurudyi nekuruboshwe kwake. Vari kurudyi vakanzi ndivo chii? Makwai. Vari kuruboshwe vakanzi ndivo chii? Mbudzi. Imi nyatsozvitarisai. Gwai raishandiswa semupiro wakanaka kuna Kristu. Mbudzi yaishandiswawo zvimwe chetezvo asi mbudzi yaizoenda a further step yaizoshandiswa pachii? Pambudzi yokurasirirwa. Chikonzero chekuti pavaishandisa mbudzi kana gwai pane zvimwe zvinhu izvi ndezvekuti vanenge vasinganyatsoziva kuti takamira papi. Tinoita kunge mbudzi, tinoita kunge gwai. Mbudzi kurashika kuita chivi, gwai rinoteerera, rinonzwisisa. Tinoita kunge tinonzwisisa asi takarashika. Maona? Tine humbudzi hwokusada kuteerera murau waMwari. Ndosaka dzimwe nguva paizopuhwa mbudzi zvakare. Panenge panzi huyai negwayana asi ponzi haa nyangwe zvenyu makazouya nembudzi zvakanaka. Nokuda kwekutadza kwedu tikazikanwa kunzi tiri vanhu vokutadza. Gwayana ranga rakanaka kuti ripihwe asi kana tashaiwa touya zvedu nembudzi. Asi mbudzi ndeyezvivi. Mbudzi isu takaita sembudzi savanhu. Tinoenda kukereke hee Mwari makanaka tichipembera tichitomuka tomuka tichiverenga magwaro tichiita sei tichibhaizira bhaizira. Kungobuda mugonhi rekereke chete kudai so tadzokera pahumbudzi hwedu. Pane zvakaipa sho. Vamwe vanenge vachitonyeverana zvavo vachiri mukereke vachitaura zvakaipa. Tozviziva handikuzviziva kana ndakagara mukereke kwenguva refu. Ndinoziva kuti munotodhisikaswa zvakaipa zvisingaiti nguva yekuti sevhisi inenge ichitoitika. What more kana vabuda panze. Hmm? Pane kahumbudzi kari muvanhu. Kahumbudzi ikaka ndokanoda kubviswa. Kekuti munenge muchinyengera kunge muri vanhu vaMwari imi musiri. Munenge muchitozviti isu tiri vanhu vekereke. Tiri vekereke yeMethodist, yeRoma, yeAnglican, yeDutch Reformed, yePentecost. Tiri vekwaGuti, Forward in Faith. Tiri vekuUpper Room, Glad Tidings. Tiri veku vekwaCharamba kana kuti vekwa okay hazvina basa. Family of God. Tiri kune zvose izvozvo izvo asi hatizi chaizvo chaizvo. Naizvozvo takatarisa murume uyu kuti waikumbirira mumwe wake kuti agare kuruboshwe rwaKristu pazvigaro zvokutonga ndozvatingafunga. Asi iye anga asina kugara taura kuti kuti titonge vanhu. Wakanga uchikumbira asingazive kuti kuruboshwe kunogara vanhu vakaita sei. Hmm? Kuruboshwe rwaKristu kunogara vanhu vakaita sei? Vanhu vakaita sembudzi. Vanenge vari pedyo naKristu. Asi vanenge vachizikanwa kunzi haa vai one way chi ticket kui kugehena. Saka unenge uchingoti kupiwa pekugara pakanaka wonzi haa iwe gara nechepadhuze nekuruboshwe uko. Iwe wakananga kugehena zvako uchifunga kuti haa ndapiwa chinzvimbo chiri good chekugara padhuze naKristu. Zvichida kurudyi kune kune rudhende rwavanhu. Vakati akomana ndingaiswe kunze kunzwe kure nechigaro chaKristu kune vanhu vazhinji zhinji. Zvikanzi pano pandaiswa kuruboshwe apo padhuze dhuze parara. Nyambirwa wakanangiswa kugehena. Tinozviitawo nekupengereka. Tinozvisarudzira nehupenzi zvatinoda pana Kristu. Tinozvisarudzira nehumbudzi hwatinahwo. Ngatidzokere zvedu pamagwaro edu pana Marko. Vana vaZebhedhi vanokumbira kuva vakuru. Zvino Jakobho naJohani vanakomana vaZebhedhi vakauya kwaari vakati kwaari, Mudzidzisi, tinoda kuti mutiitire sezvatinokumbira kwamuri. Amen. Munzwa shoko rapinda apo. Itai sezvatinoda, kwete sezvamunoda imi, Ishe. Asi kana tichinamata tinoti chii? Kuda kwenyu ngakuitwe hanti? Nyangwe tichinamatira chinhu tinoti chii? Kuda kwenyu ngakuitwe. Nekuti Kristu ndiye unoziva zvakawanda kupfuura isu. Ndiye unoziva hurongwa hwose hwaMwari. Mwari ndiye anoziva hurongwa hwake. Naizvozvo tinokumbira tichiisa ikaka kaprovision kekuti ah dzimwe nguva zvatiri kukumbira izvi zvingadai zviri zvakatsveyama. Asi Mwari itai chi sokuda kwenyu. Zvino varume vakati kwete isu tinoda kuti mumwe uku mumwe uku. Ndizvozvo tiitire sezvatinoda ndozvatinokumbira izvo. Rangariraiwo pakunamata kwenyu kuti musiyewo nepaMwari hanti musiyewo nepaKristu kuti imi munoenda muchiti izvi ndozvatinofunga kuti zviri right zvatinoda kuitirwa izvi. Asi imi motongerawo zvakanaka moona kuti ndezvipi zvingaite hanti isu tiri vaKristu kudhara tiri vaMwari kudhara. Saka zvinoita kuti umambo hwake huparadzire ndizvo zvatinofanirwa kunge tichishingairira pazviri. Tingakumbire zvedu zvatinoda. Tingakumbira kudya masoseji, mabhekoni, machokoreti. Asi Mwari ane kodzero yekufunga kuti aa izvi vanhu vangu vanozorarama here kana vadya zvinhu izvi. Nekuti pane mabasa andinoda kuti vashande. Naizvozvo mozoona chokoreti hapana, bhekoni hapana, poko hapana. Nekuti Mwari anoti aa izvi zvingauraya vanhu vangu vandiri kuda kuti vashande basa rangu. Tinosiyawo nepaMwari pekuti anenge achiita napo. Takasasiya napo tangoti chingotipai zvatinoda chingotipai chocolate nebacon nepoko tinofa mangwana. Takumbira tisina ruzivo. Asi Mwari ndiye anoona anobva atiregererawo kuti haa maikumbira zvenyu but maimusinganyatsoketa. Chinhu chakanaka chamakaita ndechekuti makati ndisione pangu. Dzimwe nguva tinopuwa pork iya nebacon. Tinopuwa makeke nei neice cream nemachokoreti zvose tinopuwa. Asi tinongopuwa zviri zvishoma. Tichitoita zvekushuwira kuti akomana dai ndambodya chokoreti. Kana tombopuwa tonyimwa kwenguva yakareba, topuwa tonyimwa kwenguva yakareba, topuwa tonyimwa kwenguva yakareba. Mwari anenge achitaura kuti ah vanhu vangu ava hee vanofarira tunhu utu regedza ndimbovapa. Asi havafaniri kugara vachizvidya misi yose. Ndingovapa kuti vamboitawo test vambobvisa havi chete yavanenge vanazvo yezvinhu izvozvo izvo. Ndovadzosera pamuforo wekudya zvinhu zvakanaka. Sadza nemuriwo musi wese. Sadza nemuriwo, sadza nemuriwo mangwanani, masikati nemanheru. Tii isina mukaka, haa tii tingaiwane mukaka nekuti tine mombe hanti. Tii nechingwa chisina majarini kana jemu. Pedzezvo chingwa tikatochishaya tikangodya nembambaira netsenza. Tikadya namadhumbe tii yedu. Kana kuti tichabika chimupoto hai chiya chamunoti chimodho icho. Ndozvatingatopuhwa naMwari. Zvokuti upfu hwatakangogayisa ihwohwo ndohwatakutobika chingwa hazvina kuti flour. Tongoitawo chimwe chinhu chakangoita chisadza sadza chakada kuomerera so takutodya chingwa chi takutodya tii. Kumusha uku tine huku dzatinadzo. Kashoma kuti uwane pamusha pasina huku. Asi vanhu vepo havadyi mazai mazuva ose. Vanotodya mazai nenguva iri kure. Huku inotongokandira chete inongokandira kana yakandira zvekuti dai yakakandira kana kusvika ku12 vanhu vanenge vasingatori mazai. Wodziregedza kuti dzive nyana. Kana dzaita nyana vachazoregedza dziite huku. Huku ndiyo yavangatozobatawo once in a while vachidyawo kana pauya muenzi. Dzimwe dzinenge dzichidyiwa zvadzo nenyoka kana nekatsi nemabonga. Hamutongonzwa mukanwa menyu kunzi huku yakaita sei nekunaka kunoita huku yekumusha kuya. Unoona huku inonaka. Maroad runner anonaka. Asi hakusi kuti vanhu vekumusha vanodzidya mazuva ose nokunaka kwadzinoita kuya. Makatoona munhu achitodya huku mazuva ose pamwe iye pachake ibonga. Bonga rinenge richiba huku dzevamwe dzichidya kumba kwake. Angopesana nayo chete paroad achitora aimonyorera mutsipa aikanda musaki ononodya kumba kwake. Kare vanhu vanga vasingarovi chaizvo vakanga vasingarovi stereki nekuti vanhu vaizongoti ko huku iri kupi huku iri kupi huku iri kupi jongwe redu raenda kupi vanozongoti haa pamwe rakarumwa nenyoka rikadyiwa zvatopera. Kwai mazuva ano yese inenge ichikaundwa kunzi iri kupi. Ndoda kutoona kuti nyoka yacho iri kupi yadya jongwe rangu. Kana nyoka yacho pamwe inenge yatofa nekuroiwa. Kana munhu akaidya anotongofa nekuroiwa ikoko. Ndozvazviri mazuva ano hanti zvamakabatira pazviri zvedzimwe nyika izvi zvaita kuti dzisabudirire dzitukwe naMwari. Manje vakurasa zvinhu izvo zvachipa imimi ivo vakuwana mariches ose amaipuwa naMwari. Ibvai pane zvinhu izvi. Ivo vanhu vakauya kwedu uko vachibva kune nyika idzodzo ndovakaunza zvinhu izvi. Vakatiza vakutanga kuzviita muZimbabwe. Hongu vachimbobudira nguva diki diki asi chazoonekwa kunzi zviri kukonesa nyika vadzokera pazvinhu zvavo vanofanirwa kudzingwa. Sekudzingwa kwavakaita kunyika dzavakabva, nyika dzamadzibaba avo. Unozviona? Hatingamboziva pamwe vakatobva kana kuDRC vakaenda kuMalawi, vakabva kuMalawi vakaenda kuMozambique, vakaenda kubva kuMozambique vakauya kuZimbabwe. Kwose kuchingofeila chete nokuda kwekuvapo kwavo vanhu ivavo. Saka mugare makangwarira hanti? Kuva kurudyi kana kuruboshwe. Hatizive zvakatinakira. Mwari woga ndiye anoziva kuti chii chakatinakira. Naizvozvo kana tichikumbira ngatikumbirei sokuda kwaMwari kwete sokuda kwedu. Ehe tine zvatinokumbira ndikudawo chakati asi Mwari ndiitirei sokuda kwenyu. Ziva kuti kugara usina chinhu ichocho hazvina kuipa nyangwe uchinida. Chimbofunga zvimwe zvinhu zvose zvaukukwanisa zvauri kuwana kuna Mwari. Pamwe wakashandisa izvozvo ungabudirira. Ungabudirire zvekutoti unotozotenga chinhu chiya ichi sechinhu chisina basa. Akati kwavari, Munoda kuti ndikuitireiko? Vakati kwaari, Tigarisei pakubwinya kwenyu, mumwe kuruoko rwenyu rworudyi, mumwe kuruboshwe. Amen. Kubwinya kwaMwari. Mukubwinya kwenyu, in your righteousness, nokururama kwenyu. Zvigaro zvepamusoro zvavari kuda izvo. Hmm? Mukururama kwaKristu. Kunzi iwe wakagara kurudyi umwe akagara kuruboshwe. Hakuna angapinda pachigaro ipapo. Hakuna angapinda kurutivi rwaKristu kurudyi kana kuruboshwe. Imi moga. Hmm? Munenge makwira malevels ka ekururama kuti mugare pazvigaro izvozvo. Munenge muchibwinya saKristu. Zvichida munongobwinya zvishoma saKristu. Muri kuzviona? Kungobwinya zvishoma saKristu. Kristu anenge achibwinya stereki mongoenda pasi pake mbichana. Rumwe rudhende rwese runenge ruri pasi penyu. Imi moga ndimi muri pedyo naKristu. Saka kana muchinzwa nyaya yakadai, munoziva kudzidzisa kwangu kwandanga ndichikuita. Kuti kusvika padhuze naKristu chakanga chiri chinhu chinogozha, changa chiri chinhu chinonetsa. Nokuda kwevadzidzi vake, takambenge tichiudzwa kunzi nyaya yavanana vairambidzwa kunzi vaende kuna Kristu. Zvikanzi regedzai vaduku musavarambise. Takanzwa zvezvebofu. Bofu rairambidzwa kuenda kunoona Kristu richidanidzira kuti Jesu mwanakomana waDhavhidhi ndinzwire ngoni. Vamwe vakati akanga ari mapofu mairi aidanidzira achidaro. Kusvikira Jesu ati aiwa varegedzei vauye, varegedzei vauye. Zvikanzi farai iwe. Kristu wati unoda kukuona. Zvakanga zvisiri nyore kuti usvike padhuze naye. Kana kumubvunza mubvunzo chaiwo zvakanga zvisiri nyore. Unenge watobvumidzwa nevamwe vanhu kuti umubvunze mubvunzo. Vakanga vane simba pamusoro paani? PaJesu. Vakaita Jesu wavo kwete kuti ivo vaJesu. Urikuzviona? Zvekuti kana ndine chichemo chandanga ndinacho ndichiti haa ndoda kumbonoona Jesu nenyaya yechichemo ichi. Vaitombotanga vachinzwa ivo vozoziva kuti vangandibvumidze here kana kuti vangandirambidze. Ndanga ndisingangosvika ipapo kuti haa Jesu nhasi ndauya nyaya yekuti sadza rangu pandinomona harisi kunyatsoita zvakanaka ndoita sei? Ndikuisa mvura yakawandisa here kana kuti ishoma? Chii? Hupfu hwacho hwaita sei? Hwadurungunda here? Hwashata here? Hwanyanya zvipfukuto here? Waita sei? Wakanga usingasvike uchisvikokwanisa kubvunza mibvunzo yakadaro. Waitoti kana Jesu akudanidzira kwauri, kana kuti vangoita mahwekwe navo vasiri vasingacherekedze kuona kuti ndiani uri kusvika pedyo naKristu. Hapana munhu asina mabodyguards. Vanhu vese tine mabodyguards nyangwe vakaita mukuru. Vanhu vese vechikuru ava haangofambi ari one one, anofamba akaunganirwa nevanhu vekwake. Unofamba kungo nevanhu vekwako padhuze dhuze. Kashoma kuti munhu mukuru kana wepolitical party chaiye anongofamba ari ega nguva dzese kwete. Vanhu vake vanenge vari pedyo pedyo naye. Vamwe vanotosugesta kuti aiwa timupe mabodyguards. Ngaaitwe chauffeur driven. Ende vazhinji vanotodhiraivha. Achibva kumba kwake achienda kubasa kwake, achibva kubasa kwake achidzokera kumba kwake. Asiri pabasa repati rake rekumba kwake kuseri. Haasi president, haari president wepati. Zvinoitika. Kana kune dzimwe nyika chaizvo vane zvinzvimbo zvakadaro vanototreatwawo semaleaders semapresident. Zvanzi iwe uri leader weopposition unenge uchitopuwawo security yako nemotokari yako yaunofamba nayo. Zvako zvatravel unotopuwawo allowance yako, unotopuwawo chii holiday package yako. You are entitled kune zvinhu zvakadaro nekuti uri mukuru weopposition nyangwe zvenyu musiri kutonga. Kana vakatopinda muparliament atoo mamwe mapex iwawo. Yeah. Asi Jesu wakati kwavari, Hamuzivi zvamunokumbira. Mungagona kunwira pamukombe pandinonwira ini nokubhabhatidzwa norubhabhatidzo rwandinobhabhatidzwa narwo here? Rubhabhatidzo inyaya huru ka iyo yatisingakwanisi kupinda munayo ikozvino izvi. Mukombe, ngatingotarisai ordinary mukombe. Kana mune makamboenda kubhawa kana kuti kumusha zviya muchimwa doro especially doro kwete tii, tii unomwa mukapu yako woga tangobvira tichingomwa kapu dzako woga unenge uchingomwa uri woga. Asi padoro taitambidzana mukombe uya waicherwa wopuhwa womwa wose wodzvuta wocherwa wopuhwa mumwe womwa wose wodzvuta. Chaiitwa kudaro ndechekuti unenge wakafanana saizi. Mukombe mukombe uya hosho iya inenge ine kaburi paya paya uchitoreswa chi doro wodzvuta dzvutu wopedza yose wodzosera kune munhu anenge achichera. Zvichida muzukuru anenge akagara pedyo nechi nedhishi redoro. Next wochera wopa next omwa. Hanti zvichidaro zvichidaro. Saka Kristu ari kutaura kuti tiri pasame level mashandiro edu, mabatiro edu, zvatakatarirwa naMwari tiri pasame level here pekuti mungagare kuruboshwe rwangu kana kurudyi rwangu. Pane chigaro chaKristu chiri pedyo naMwari. Asi zvichida pane pamwe paanogara navamwe. Unoona? Pane pamwe paanotora chigaro chake pakati pavamwe. Vanhu ivavo havazi kuti anovadzikisira kupfuura iye kana kuti anovakudza kupfuura iye. Anotovavona sevanhu vepedo pedo. Zvichireva kuti vanogamuchidzana chi mukombe. Zvakaita sevanun'una vako, mukoma wako, baba vako kana muri pamukombe iwowo watanga tichitaura wedoro. Zvakaita sana sahwira wako vamwe veukama vemudhuze dhuze. Maona manje. Asi mukombe uri kutaurwa apa isusu tinoona semukombe une zvinovava. Mukombe wezvinovava zvaMwari. Zvakatarirwa Jesu kuti aite. Rushambwa rwose rwakamuwira nokuda kwedu. Zvikanzi munokwanisa kuzviitawo here izvozvo nokufa nenzira iyo? Munofanira kutarisa kuti rushambwa irworwo haruna kutangira pakufa kwake. Rwakatangira pakuita sei? Pakubata kwake. Pakuzvarwa kwake zvichikura. Wakava munhu unovengwa nevanhu nokuda kwezvaari. Muri kuzvinzwa ka? Eya. Nhasi tinotogumira ipapo totangira chidzidzo chinoteera kubva ipapo. Naizvozvo hama dzangu, ngatizivei kuchengetedza mirayiro yose yaMwari, mirayiro ine gumi. Muzive kuti ndiye Mwari woga, ngatimuremekedzei. Muzive kuti hakuna wakaita saye, hatingaregedze kuita zvifananidzo kana kuzvifananidza naKristu. Isu pachedu hatikwanisi kuzvifananidza naKristu. Hatikwanisi kuzvifananidza naMwari kana chinhu chatinoumba kuchifananidza Mwari kuchiita saMwari. Kana munhu watinoziva, kana chimwe chezvisikwa zvaMwari zvatinoziva. Naizvozvo tinokoshesa zita raMwari. Hatingoritaura pazvisina setusikana tuya tusina mwero twakajaidzwa. Chengetedze masabata ake, runyararo, rudo, kukudzana, kuitirana nyasha netsitsi. Tikudze baba namai. Kwavari ndokwakafanira kubva mutemo waMwari. Ivo vanoziva kuti Mwari anofamba sei, vakatoziva nekuti kurarama kwavo kunyika should be an indication yekuti ivo vanoziva kuti Mwari unoda zvipi zvokuti tingararame zvakanaka nokutya Mwari nokuenda kuna Mwari. Tinorayirwa kunzi musaurayane, musabirane, musaite upombwe, musarererane nhema, musaite ruchiva. Ngatichengetedzei mitemo iyi tifungise pamusoro payo zuva nezuva nokuti ndiyo inotitungamidza kuna Mwari. Haiwa hama dzangu chisarai zvakanaka kusvikira tichisangana zvakare. Mwari ngaave nemi. Amen.